Zvinoshamisa mhuri yeZimbabwe chiitiko chaitika kuManicaland. Mhuri yeZimbabwe hombe dzakadai so dzinovhugwa mupolitics kana nevakuru vemuZimbabwe ambobvi makambodziwana kumwe kuno, asi panapa pachiopisa nekunyange ZBC ambodziwani. Mhuri yeZimbabwe isati apinda munhau yabuda musana kuti bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Ndotoona kuti Comrade Auxilium Mnangagwa anova iye mukadzi wavaEmmerson Danzo Mnangagwa asungisa vanhu. Chiitiko chaitika kuManicaland zvashamisa vanhu nekuti vanhu ava vasungirwa kuramba kuadhireswa naFirst Lady Mai Auxilium Mnangagwa. Atsoona kuti chiitiko ichi pachaitika haisi first time yako kuitika chiitiko chakadai, nokuti izvi zvakamboitika zvangoitwa naGrace Mugabe anova mukadzi waThe late president President Robert Gabriel Mugabe, president weZimbabwe. Saka vanhu vekuManicaland vasungwa, pane chiitiko chiri strange chazoitika. Noda kuti vasunga vazobuditsiwa mujere nekuda kuti pane vanhu vanga vabva vaopoza mashoko akataurwa naMai Auxilium Mnangagwa kuti vanhu ava vasungwe. Vanhu vehuman rights vabva vapindira, ndobva vaita kuti vanhu ava vabuditsiwe nokuti vakaona kuti aiwa vanhu ava vari kuvhailetiwa kodzero dzavo. Saka ndozvatiri kuona kuti ava vanhu ava kutaura kudai so vabuditswa mujere mushure mekunge malawyer eHuman Rights Association apindira. Mhuri yeZimbabwe nhau dzakadai tinokupakurai zuva nezuva panapa paZim News Live muchidziwana. Saka kuti muramba muchidziwana nhau idzi nokuti bvai masubscribe mulike motina on the bell icon kuti urambe uchiwana maupdates anokupa pano paZim News Live.